Nhasi tiri kuda kutaura nezvenyaya yerukawo kana kuti mushonga iri kumhanyirwa nevarume vakawanda yekuloka mukadzi kuti murume iyeye azomubata mukadzi iyeye paanohura asipo. Palast long form video yangu ndakavimisa kuti ndoda kuzotsiura varume panext video yangu yelong form nekuti varume vakawanda vane bande ravari kuzvivhurira nekusaziya. Munozviziva here kuti mushonga werukawo wakasiyana nemumwe mushonga iri ordinary yakafanana nekamudzi kekurapa musoro kana kuti kekurapa mudumbu. Mushonga werukawo chidhimoni kana kuti mhepo itori active yaunoisa pamukadzi wako. Mhepo iyoyo yobva yaramba yakamirira kuti mukadzi iyeye musi waanohura mhepo iyoyo inobva yamubata. Asi munozviziva here kuti mushonga werukawo unodaidzira? Kana ndichiti kudaidzira ndiri kurevei? Zvakafanana nemushonga wemangoromera. Kune mushonga yemangoromera inoti kana ikatemerwa pamunhu wacho mishonga iyoyo inodaidzira kana kuti kukwenyera kuti munhu iyeye aite zvemadziwo kana kuti arwe nevanhu kuti mushonga iwoyo uone kushanda. Saka kune mushonga yerukawo inodaidzira zvekuti chero mukadzi wako anga asingahure mushonga iwoyo unokwenyera. Munogona kusanzwisisa zvandiri kutaura. Regai ndikupe muenzaniso wekupedzisira. Makambozviona here kuti vanhu vakawanda vakaromba vanogumisira vatyora mhiko? Kakawanda kacho hakusi kuti iyeye anenge achida kutyora mhiko yeurombwa hwaakapiwa, asi kana mushonga weurombwa waneta kushanda unogadzira masituation anoita kuti utyore mhiko iyoyo, zvinhu zvobva zvatanga kudhakwa. Ndo mashandire anoita mushonga werukawo. Unodaidzira kuti ugadzire situation yekuti mushonga iwoyo uone kushanda. Chinhu chekutanga chandiri kuda kuti mugare maziya ndechekuti n'anga dzakawanda varume dziri kukuitirai hutsinye musingazive, dziri kukupai mishonga yeropa. Zvazvo zvinozoitika zvekuti mukadzi anolokana nechikomba, murume ari kure, murume ozononoka osvika vanhu vatofa. Haisi coincidence, asi magadzirirwo anonga akaitwa mushonga wacho. Unenge uchitoda ropa asi unenge usingazvizivi iwewe. Zvakangofanana nekuti vanhu vakawanda vakaromba achiti apo tumushonga twelaki twokuisa mafuta ekuzora kana kuti kamudzi kadiki diki. Kamudzi ikako kozosanduka koita zvinhu zvihombe zvinokuwadza. Ndo zvakaita mishonga yakawanda yerukawo. Mishonga yakawanda yerukawo yakaipa ende mimweni yacho inotoda ropa yotogadzira situation yekuti paite ropa, asi n'anga inokupa mushonga iwoyo haikutaurire kuti ndo zvakaita mushonga iwoyo. Saka kushandisa mushonga werukawo ndo first stage yekuromba, nekuti pachafa vanhu ivavo mushure mekunge vahura iwewe uri kure. Pauchatanga kuedza kuvhara mhepo ingava yemukadzi kana kuti yechikomba waakusondidzira kuhama dzako yotanga kuuraya vanhu vakawanda, ndo panotangira kuromba ipapo. Saka uri kuzviona here kuti kupfurikidza nemushonga werukawo chete unogona kutorombeswa. Chechi2 chandiri kuda kuti varume mugare maziya ndechekuti hazvigoni kuti iwe uzviti uri munhu akanaka kana kuti uri mutsvene kana kuti unoenda kuchechi asi wakaisa rukawo pamukadzi wako, nekuti munozviziva kuti mushonga unoshanda parukawo haubvi kuna Mwari, ende kwamunotoutora kwacho nemhiko dzamunopuwa munodziziva imimi. Mushonga wayo haubvi kuna Mwari. Saka haugoni kuti uite zvekunamata kana kuti uzviite mutsvene wakaisa rukawo pamukadzi wako, asi kuti inenge itori short version yehuroyi, nekuti unenge uchizviita mukadzi yeye asingazvizive ende asingazvide. Chechi3 chandiri kuda kuti varume muzive ndechekuti kuisa rukawo pamukadzi highest level of selfish kana kuti kuzvifunga, nekuti iwewe semurume hauzive kuti uchafa rini kana kuti upenyu hwako huchagumira papi. Asi kana uchinge waisa mhepo iyaya pamukadzi wako zvobva zvaitika kuti wafa, nekuti hapana anoziva kuti achafa rini. Mhepo iyoyo ichasara ichitambudza mai vevana vako iwewe, achashaya munhu anomurora. Kunyange mushonga iwo wakazogadziriswa ukapera, asi rekodhi yekuti varume vairora mukadzi uyu vaimbofa kana kuti vaisangana nemakomplication akati inonga yakatosvibisa zita remukadzi iye zvachose. Saka unenge wakamitira hutsinyi hwakanyanya pamusana pekungova selfish yekungofungidzira kuti mukadzi wangu ari kuhura.
Kana uchida kuzviita zviri fair kana kuti ruri rudo, munotaurirana muri 2 mowirirana kuti ndo zvawakuda kuita. Iye okulokawo, iwewe womulokawo pakuwirirana mese muri away. As long as wakuzviitira mumwe munhu asingazive, iwewo watova uroyi ende iwewo kwauri watova urombwa nekuti chidhimoni chauri kushandisa pazvinhu zvazva. Saka advice yangu kwamuri varume ndeyekuti handisi kuti hurai kana kuti hurirwai nevakadzi venyu, asi ndinoona zviri nani kushandisa dzimwe minzi dzakafanana nekuisa maspy pafoni yemukadzi wako, kuisa makamera pamba kana kutsvaga vanhu vanospaya mukadzi wako pane kushandisa mushonga uya werukawo. Nekuti 1 iwe wacho uri kuromba, 2 mimwe mishonga inodaidzira kuti mukadzi iye ahure chero anga asingahuri ende zvinozonetsa mangwana. Nekuti chokwadi chiripo ndechekuti varume vakawanda vanoisa rukawo pavakadzi vavo vanohura nevakadzi vevanhu. Chinokonzeresa kuti vazoita ma-insecurities aya ndechekuti anenge achitarisa zvaari kuita iye nemukadzi wemunhu, kungwara-ngwara, kustrategiza kuri kuita mukadzi wemunhu waari kurara naye achinzvenga murume wake, obva afungawo kuti izvozvo ndo zviri kuitawo mukadzi wake. Saka ndanyepa here kuti 90% yevarume vari kuzoisa rukawo pavakadzi vavo vari kutorarawo nevakadzi vevanhu ende ivo mahure. Saka woti iwo uri kuhura woda kuloka futi mumwe munhu kuti asahura, hamene kuti pari fair ipapo. Asi chandinoziva kakawanda kacho kurara nevakadzi vevanhu ndo kunoita kuti munhu aite ma-insecurities ekufunga kuti mukadzi wake ari kuhurawo sezviri kuita vakadzi vevanhu vari kuhura navo. Asi either uri kurara nevakadzi vevanhu kana kuti hausi, mushonga werukawo ndangoti tingoonesana kuti wakaipa ende unokudaidzirai ngozi ende unokudaidzirai mhipo dzinouya mukusaziva uye zvinhu zvamusingabudirwi pachena nen'anga. Saka zviri kwamuri kuti mugare masarudza, asi ini ndangokutiwo shandisira zvinhu zviri physical, either makamera, either matreka epafoni, zvinhu zvisingazonetsi mangwana, zvisingazonetsi iwewe kana kuzonetsa mukadzi wako kana asina kuzokuhurira kwacho. Ndatenda hangu nekuteerera kwamaita. Ngatisanganei panext video.